Hazviperi mushe muri Zimbabwe ava vangoti Idi Mnangagwa aiwa munhu aita dzungu kana kuti anyanyisa kumanyira mberi. Hazviperi mushe notiona kuti Nick mangwana pane mapost anoposta aiwa vakomana vatogadzira mabhazi vatoisa mastika ehuChairmanship e2024 summit. Tisambira mashoko abuda nyoko panapa kuti bva subscribe like kuti na on the bell icon. Tinoona kuti Nick mangwana aiwa paindi pakanyora chiti I smell SADC summit, I breathe SADC summit, I am testing SADC summit in the air. Anobva poster aiwa mazubko akaiswa mastika aIdi Mnangagwa akanzi 44th SADC summit. Aiwa vakomana ava vari kufara semapictures amuri kuona muvideo aya. Tichiona Idi Mnangagwa aiwa akutozvipa huchairman aiwa nyangwe Ogadzira isati yasvika. Saka tinoti vanhu vanopinda comment section mavanyora pindura achiti tuna nonzi Linet emanyora achiti tell the SADC leaders to help us tibvise my son hands pauro yava incoming SADC chairman. Hatidi kunyara pazvinhu zvevakuru achipinda mukatikati akuda kuchibata kuti G kuSADC. Ndo mapinduro akaita Linet M. Tunooneka mangwana anoya anyora achiti we expect it to trigger development in Mount Hamped, so we are aligned. Ndo mashoko ari kuda panapa tiona aiwa vakomana vatogadzira mabhazi kuti Idi Mnangagwa achiwana uchairmanship hwake. Pina comment section medu mbotudza munoti kudii pamusoro pemadevelopments aya. Pina comment section medu kusangana subscribe pakulike chinotina on the bell icon.